Right, so Patrice is in the building. Welcome to Galaxy Fashion. Now, Patrice Mzenga is a young entrepreneur and a creative artist. She is the owner of a sustainable company called Patrice Designs, which produces high-quality designer clothing and accessories for men, women, and children. Good morning to you, Patrice. Good morning. How are you? How we ever came up with Valentine's Day, making us see fire this year. I mean, last week you were in red. This week you were in red. Girl, yeah. looking nice. How are you doing? Thank you. And you're looking nice as well. Love your hair. Oh, thank you. So, right, today we're talking about ngatidzokei mustaira in 2025. ngatidzokei mustaira in 2025. Catchy. Very catchy. Let's dive into it. All right, so, well, before we get into it, let's Kali to, a little bit of a recap. Oh, okay. I thought you're going to take out your what are the cuffs and be like, we are arresting some people or we noticed something. But it's okay. A recap. Yes, a recap. So Valentine's just around the corner in 2 days' time. So as we spoke about Valentine's last week, and just a recap, about the colors, and we talked about the colors, and red is an obvious color for Valentine's Day. And so if you're going out on Valentine's Day or maybe on Saturday, because some people will be at work, you better wear something in red or accessorize with red. And if you don't want to wear the obvious red color, we say it, and it's pink. You can wear pink if you want, or you can wear white. Those are the three main Valentine's colors. And if you're not interested and you're just like, I'm not in a relationship and I'm not interested, then you can wear black. But if you mix your black with a bit of red, then you're vibing also with Valentine's. And if you wear blue, especially the lighter shades of blue, it shows good chaga. So maybe anongo blue, anongo what's up, a box of chocolate. You never know. Okay. No, you never know. No gonna go on a Valentine's Day. So yeah, that's a bit of a a recap, since Valentine's is just around the corner. Now we're going to our main topic of the day, which is ngatidzokei mustaira in 2025. So paneka saying kariko if kanunzanzi 99 problems, but my looks and one. 99 problems, but what I was gonna go to the Jay-Z song, but anyway, it's okay. It's okay. Not that one, but 99 problems, but my looks ain't one. Okay. Yeah. So it's all about looking good. So 2025 Chibuti, you can have any other, challenge and whatever, but your looks are not going to be one. So we've got to be on point, and that's why it's ngatidzokei mustaira. So topic yedu maybe gonna kusapira nasi, we'll see. Gonna zopera like maybe next week we might continue. Okay. So today what we're gonna do is we're going to look at what causes kuti munhu ade kudzokera mustaira, chichikambira kutambo kuda mustaira, or chinotoita kuti munhu haana kutombobvira apinda mustaira. Saka oita sei kuti aite sei apinde mustaira. So we're going to look at those things, and then tozotara ma solutions kuti okay, so kana ari ma causes aya, then what can we do kuti tidzokere mustaira. And I feel like nyaya iri pano ihombe inotoda shona gai tinyasodzikadzika nayo, so we'll be mixing language tichingomhanya tichienda takadaro. So the main reason inoita kuti munhu afunge kuti ada kudzokera mustaira is nyaya nostalgia inenge ichimixwa ne bit of pain. What I mean by that is I've seen munhu kuti anenge achiti pausikana hwangu ndaichena ndakapinga ndaipisa, that kind of language. And then mumwe anotaura ndiri kucollege, ndandakapenga apo ukomana wangu ndandakapenga ndiri college, ndiri kuhigh school, makore akati. And we're saying kuti munhu anenge ane pain ada kudzokera, but asi kuzoti odzokera sei mustaira. And my reasons akaita kuti ubude mustaira anosiyana. Munhu akasangana nezvinhu zvinodepressa in life, munhu maybe busy nevana, munhu akaita vana, body yake ikabva yachinja, and akava demotivated kuti achene, so many things. But kuti kuchena kweumhandara makaisepiko, toda kuti mudzokere mustaira. So that could be one of the reasons, and tichazopa ma solutions kumberi uko aneti. Then imwe reason ndakaiwana through some of the people, one of the listeners,
akanditi, you know what, andisati ndambochena muupenyu hwangu. I'm now a middle-aged man, andisati ndambochena. Reason is makore andakaita akaiti ndakakura ndiri nherera, andambowa no motivation kana kudzidziswa kuti ndinopfeka sei, ndinoita sei, and ndakabva ndangodevelopa fear. Ndinoda kuchena, I want to look good, ndotoda kupinda mustaira, but problem is andina kubvira ndakadzidziswa and zvakaibva zvandotondilimita. So I feel like there's some people out there like my orphans or mumwe munhu wekuti vabereki vanga varipo but havana kuwana time nemwana because of vanogara vari busy, and people now are so busy and vanokanganwa vana. And that's why sometimes here and there we talk about motivating your child kuti ade kupfeka, adresi, ageze, aite sei, zvinhu zvakadaro, because of mareasons akadai kuti munhu anosvika pakuva middle aged and atone fear yekupfeka because haana bvira akambodzidziswa. So ndomwe mareasons anoita kuti munhu adede sei, ade kupinda mustaira kana kuda kudzokera mustaira. So izvi zvinokonzereswa nefear and zvinobva zvabata zvinoita kuti munhu ave low self esteem and all that. So I hope if you're listening out there and une fear and maybe wakakura uri nherera, you never had someone anonyatsomira newe achikudzidzisa, we're here for you and we're going to help you kuti say upinde mustaira, because it's for you and it's also for vana vako. And you know what, heal and move on. Atizodiwa mwana kusvika 40 years, 50 years, you're still crying about what happened in your childhood. We're going to get deeper on my solutions acho, but no mamwe mareasons anoita kuti munhu atotadza kana kutopinda mustaira or atadze kudzokera mustaira. So that's the second point. And then the third point is ishe inonyanya kuwanika kuma ladies and a few men. Kune vamwe ladies, if I'm sure you've seen that, vanongobelieve kuti zvekugeza nekupfeka ndezvananingi. Yes, hazvisi zvedu. Hazvisi zvedu. Ndezvananingi. Ko iwewe unotadza nei kugeza, unotadza nei kupfeka. Because kupfeka nekungoluka good, it's a sign of self-love. And takataura why fashion is important kumashure, takataura kuti zvinobatsira even mindset yako, confidence nezvimwe. Saka zvekuti hazvisi zvedu ndezvananingi. Mareasons anokonzeresa akasiyana-siyana, but I feel kuti even uchizvononge uchizvitarisira pasi, zvekupfeka nezvekuchena ndezvemunhu wese. Hazvinzi ndezvananingi, muchingolaika imi musingapfekawo muchichena, muchingoappreciate vamwe but uchizvidzikisira. Zvinofanira kupera 2025 tokuti ngatidzokei mustaira, ngatipinde mustaira. And then in the point, issue environment, kune ma-environment akasiyana-siyana. Pane environment yekuti maybe wakapenga sezvatataura first point yekuti munhu ane nostalgia, ari kufunga kudhara kwake, achiri musikana, achiri kuchena, but wakazopinda maybe environment yekuti wakasvika ipapo vanhu vaikudzikisira kuti why are you so extra? Uri kuzvinyanya. Bit by bit uchidzikisira, you find yourself lost. Mcheno wese wateda ze wapera because ipa environment yoyo inenge chase chikudzikisira. So kana uri pa environment yakadaro, run away from environment yakadaro. But if you cannot, ignore and go back to who you were. Look good, look smart, and don't mind, vanotaura. And tiri pa environment, ipapa pa point environment. Kune vamwewo futi vekuti vatone mentality yekuti vanotoseka. Kuna vanhu vanotogona mamona here nhasi zvanga akapfeka ada kutoonererwa kuda kutoonererwa kutopfeka maheels kuchaonererwa kwako, and it's their environment akadaro yekuti vanhu vanotofunga kuti munhu kana apfeka ari kuda kutoonererwa, ari kuda kutoshamisira, whereas it's the other way around. Fashion, it's kupfeka nekuchena hakusi kuonererwa, it's kuzvibata zvakanaka, kuzvishongedza. It's a sign of self-respect and respecting people around you. So environment yakadaro kana uchikwanisa, run away from that environment or ignore environment yakadaro, ignore vanhu vanenge vachitaura zvinhu, because kana iri mission yako kuti uda kudzokera mustaira, uda kupinda mustaira, then that can hinder you and you need to ignore such situations. And then there's also fear.
So fear inogona kukonzerwa nekuti one, you wear waimbowa mustaira uchichena handiti, and then kana kuti uri munhu wekuti haunatombobvira wachena wangu wachingozikana kuti haana nhingi vangori simple tiri majank vari kuvanhu vanotodaro, then all of a sudden you feel like ndoda kupinda mustaira because fashion inobatsira paku in terms of career wise, maybe I feel like I need to take my career or my life to the next level, ndakuda kuchena. But then nyaya yefear wakutya kuti vanhu vachazoisa mabefore and after pasocial media. Before and after yeah. You know what, kana wazvipira kuti this is what I want handiti, just go for it, ignore hazvina basa kuti your life waizikana kuti wangangori bvu. You can, it's really cool. It's really cool. I've seen that, and all of a sudden we're on the other side, and it's but you know what? It doesn't matter. Because you look good. Yeah. Okay. Oh, vanhu vakutya fear yekuti vanhu vachatanga kucompare, kutya kuti vanhu vachakugamuchira sei. Now you can't even post anything on social media. Yeah, kutya kuti vanhu vachakugamuchira sei. Whether on social media or people around you, because you're sure vachashamsika vachavhunduka, but you know what, vanozojaira kutozoti ayo we are smart, uyu ndozvatova, and you unotokwanisa kuzoencourage mumwe munhu kutoti saka ini ndakuda kutoita sei, ndakutoda kutochinja and ndakutoda kuita sei, ndakuda kutochenawo, because there's my benefits ataitaura yayochi fashion pataitaura topic yedu why fashion is important. And mama reasons anoda kuti munhu apinde kumustaira, kudzokera mustaira inyaya self-development. For self-development, fashion is one of the tools. Aisare you can develop your self-mindset, zvakasiyana siyana, but you can't leave fashion. And kana wachuza kuti wada kudevelop as a person, then unofana kudzokera mustaira kana kupinda mustaira, because it's a whole total package. And then imwe reason is inoitika futi is pane kakunyeperana kanoitika kuti kuchena ndekwe kana uchingofamba chete, kana waenda somewhere kana uchibuda uri kuenda, kana kuti uri kuenda kufunction or uri kuenda maybe unopinda mutown or anything, but tiri kuti even uri pamba waswera pamba hazvina basa, unofanira kungoichi wakachena, and azvira kuti uswera wakapfeka evening gown. Kune hembe, like we've discussed in the past and we discuss in the future, dzepamba, hembe dzekuenda kwakati. That's why we talked about hembe dzekuenda kupfeka uchienda event yevalet, wedding, zvakasiyana siyana. Even uri pamba unofanira kunge wakachena. You don't want a situation yekuti kwaya vaenzi na 5 uchine bonnet mabori ariko kumeso, yeah, pulling socks musoro mabori achiriko kumeso, and you're a mess handiti. So kudzokera mustaira kana uchikuda handiti mareasons ndiwaya, but tichazodiscussa I think next week kuti alright mareasons ndiwaya. So toita sei kuti tidzokere mustaira, because I know a lot of people and vanoda kudzokera, because ndakaona nema messages vanoda kudzokera, vanoda kutochena, but they don't know kutotangira papi. So I feel like ndabata mamwe mareasons, and next week we can continue with alright saka todzokera same mustaira, because in 2025 tikutichi 99 problems, but your looks ain't one. Don't throw that statement at me. I'll end up saying the wrong things on air. But anyway, yes, I hear what you're saying. Yes, yeah. So her name is Patrice Muzirenga. She's a young entrepreneur, and we serve you this segment called The Galaxy Fashion every Wednesday. So Patrice, I'm sure those who are listening in who would love to get in touch with you, how do they do that? They can get in touch with me on my number 071-339-6316, 071-339-6316, or they can catch me on Facebook or Instagram on Patrice Muzirenga. The spelling for Patrice is Petreace, Petreace, Patrice Muzirenga. Right, Patrice, so it's a pleasure hanging out with you. Thank you so much for hanging out with me this morning. Thank you so much. Thank you for having me. Yeah, and yeah, I'll be looking forward to your Valentine pictures. I think from morning I'll be on your statuses like, okay, what is she wearing? What's going on? You fashion designers, you give us too much pressure. So I'd love to see what you'll be wearing on Valentine's Day. Thank you so much. Right, and we are sounding good all the time. So we've got the news coming up shortly, and then more music.